Taimu badhara mari wacho amusatone kufamba nendima. Badhara mari rudiwa nempresa. Matovhara zvinhu zvakawanda ihipo papo. Dai bizai mari dara ni makataurwa kuti munouya nebhofoni ipapo. Nefoni. Mundai foni. Inobhadharwa. Wambowana tenda nefoni kutoifoni asikuifoni timbobate titaure naye muzozorwa foni yemunyaya Anokuita izvo chachune mazera ebile. Sangamire nyaya iri pamberi penyu, nyaya yaunzwa Douglas Gwanire adaidza Fanuel Chiyambutsa. Nyaya ngeyekuti uyai kudai mutiudze chamuri kurambira kutora mbatya dzemukomana wenyu waitishandira pamba pedu. Autaura izvo Douglas Gwanure achitaurira kuna Fanuel Chiyambutsa. taura tinzwe Douglas. And I said, no, Chiyambutsa awaira. Anzani Enzani. David. Bairwa. Anzani Levi. Kana muri muno mutaura muchidaidzisa kana mapiwa mukana wekutaura. Livad. Asvika apuwa basa pamba vakachitsvaka basa pamba tobvanzi basa riri vafudza mombe dzake mubva ndauyawo muchibva kubasa vaya munana December imomo ndangogara naye 1 week musi wa 13 indienda kudzoka inosenza iwo akato indida kuenda kuofu vapa mari yavo ndikazvapo nezvindavapo zvinguvapo zvavo wakaenda kumba kwavo zuva 13 ani 13 January goreni last year last year. 13 chicrosa board naenda kuSouth Africa zuva 14 ndakasvika muzuva 14 half past 7 pakuseni kusawa musi weSunday yacho sekuru waifunga kuita kupfudza ugana ravo ndakadaira foni yakabva kumuka kuti sekuru wayo havana kudii kuuya ndikati mbofonerai kumba kwavo kuti wakanzi chii wakati iwo wafona kumusha kwavo zvanzi sekuru wakatobve kuna 11 kumakuseni kusvika kuchekera basa asi kumba havana kudii kweda havana kusvika wagara watsvaga munhu mberi kwakaita kuti 2 weeks ulechi hakunyatsokuti havana maindo ekuwai wakati hangatichende ngatiende nebhegi since munhu tisikumuona hatinozive bhegi rawane bhegi ravo rakasiya pana wakaenda nebhegi wakawati bhegi idzokerai nayo kubva ipapo hanazoona munhu akauya achitamba bhegi bhegi wakazouya kwedu wakanzi chiendaika nebhegi wakati hawendi nayo Chiyambutsa akazoita sei akawanikwa here akadii chii handisati ndaziva kuti akawanikwa akashaika here iye Livad akadii kunzwa kwenyu apa nezvino hapana ndati ndazwa up to now. Right, iyo iri kutaurwa kuti ngabvunze mibvunzo yakawanda pamwe mune mhinduro muchatijekesera. Ichokwadi ukomo ndainzwa
alinda akusinda kwa mukira nonda yotala kusinda mimi mundiziwe mama ndona ane nina ndozi futa andozi bakirani shamze ndijo kuti nakazona asamuye awusungisa yini ingisirozi iwo wasilandiziwe no aruti nyani amundi zi na ndiko abana makandiona no wana vani big wana wakandiona yakatuma sabu wangu nemdzimai wangu wakunze wangu kuti wakandiona masabu mai ndo akaenda kuzozera bui saka iyo ndo akatopindire zvine kuti wakaona wari kupimba wakaenda ko paonzo taura tinzwe mai makafamba sei takasvika wafanirwa kuti wakazviona mai takataka kusvika kwasabu wakanzi sabu kwani amjazi ndobva wazotititietuluye kwanikwasitakakufanira saka tasvika ipapo mubaro wangu asipo anzowagumi papaina mai nemwana wavo mukomana kuzoya wechipenyu wakazoitaisa saka wakati munhu ari kupi wakati tikushanda anga asvika kwawo here kana kuti anga asina kusvika kwao munhu akabva musi wa13 January kweni achienda kumiri wakaisa wakati vakasvika anhu akasvika zvekuma 7 akatosvika akatosiyira mudzimai wake $40 zvinenge kusati vakasiya saka ndokurara Saturday ma 14 ndokwaifanirwa saka vanhu vakabva kumaiteni kwanani hawana kuzosvika ndopatakasvika Saturday icho around ma 7 kuti munhu wekuti waiti kana wakaenda vauya zvituma 5 kuzosatiraii saka ndavadzakuenda kuma 7 ndo mandafonerawo mina ndichivaudza kuti sekuru havana kuuya saka sekuru ndobva wabva wafonera aripo mumananga avasabvira yakanga vasabvira basa ndobva wamufonera kuti sekuru havana kuuya kunoga tisizoti chii saka ndobva wakazofuma iye nyakunyanya kutsvagira basa achizoenda kumba kwacho yasani ndobva wakanodzwa kuti munhu akabva panapa nezuro kuma11 iri Saturday 14 saka isusu kwenu right wadare nyaya kwamuri bvunza mibvunzo but ndinoda kuti ndibvunze kwamuri uyu Livan ariko here kana kuti hakusisini inoti inini mhindo yangu ndeyekuti Livai hakuisina ndekuti handisi kumuona kubva pa14 ipapo kusvika pari nhasi 14/23 kusvika pari nhasi saka handingatauri kuti ariko kana kuti akafa woenda kuseri kwechiri timbonzoti chi kuti mupenyu here makaisa police report takaisa kudhara padara pano ndiri kufamba timbonzoti muyaungatitaure kuti mupenyu here hasi mupenyu here zvakamira sei chimboendai ngaamboende kuseri kwechiri modzo motoenda dimi mune nhamo iyoyo tinzwisisa mobhadhara mari inodiwa kuseri kwechiri haina kuwanda kudai moende modzo chirimba ikoko chirimba asvika achiti ndaona muri mbiri asi pamunhu mbiri papa ndaona paita dambudziko remusharukwa akashaika baba vamukanuka nekuti matauro anga chiremba wasina kunzwa chiremba bvati hamunafambira nyaya yemunhu akashaika kandi chokwadi kanzi munhu amafambira ekuona hasi mupenyu akafura
zvaakapfuura ndikuona baba wavo musha kwavanoberekwa ndowakutofungidzira kuti nguva ndawakapfuudza munhu, asi ndikuona wasiriwo wakapfuudza. Saka da kuti muri mbiri mubatane, muzive chakakonzera kuti munhu afudze, haana kuyambuka achidzoka kwangaenda. Saka da kuti zvibude kutsinza kwakaberekwa, zvisabude pana chiremba inini. Ini muzwa muchitopura zvinenge ndase zvandagona wakubvunza nababa zvikanziwe baba ndikuona musha mako hamusi kugarisana zvakanaka, hauna matata nemusha zvangu saka ndikogona riri musha menyu nemachira matatu aripo. Saka ndina baba hanizvizivi, ndakangozvinzwa chikura, asi mukura mangu inana kuti ndase ndazviona nekuti ndangozvinzwa kutaura makuzo kanzi urazopatika here watorerwa munhu zvakare, uye zvausoda kuzva pfuma here zvakanzara ndoda zvandingazvisanya iyo mushoma kunyere zvakanaka. Saka pari zvino ratibatane semhuri, mundongadzire mbudzi dzinosvika 6. Pambudzi 6 ndoda vatofanira kuti panhatu, kunyange mine 6 dzese, asi kwanhasi kana pamunouya mufanira kuti panhatu. Nhatu dzichasara dziri kwamuri ikoko, dzichibata bvute rebasa randira kuita. Muzondipa memega makupembera nebasa iri, nokuti ndira kuti muzive chakakonzera kufure munhu wenyu uye zvepaari. Saka mhuri yaita saizvozvo yakubhadhara mbudzi dzaive 6 vowawatsanangurwa nachiremba zvoita svike kumba wanei zvichiti mazuva macho mashoma ari kuti mudzoke mega muchindoudza zvandingasangana nazvo uyezve nechinechichiraita munhu akasaka pane zvandasirira zvandawedzera andinanosezveshuta komafambira peresengamiri. Saka kuna mambo wabvisa mbudzi mbiri kuti basa rindofamba sekutaurwa waitwa nachiremba, ringofambiwa pasina kubvisa kuna mambo. Mazvinzwisisa here? Watauri chikambere wakuti pamusoro pembudzi dzamatsanangura nachiremba hanzi namambo ndisoko rwangu ipapo munobvisa mbudzi mbiri kuti zvamanzi nachiremba zvitu zvifambe zvakanaka, munobvisira mbudzi mbiri kuna mambo. Tabvisa mbudzi 3 kwedzi, handizve ndatabvisa dzichibva dzasara 3. Saka panhatu apo ndo pandisi kunyatsokunzwisisa kuti mbiri dzacho dzichaenda kwamambo here, uyu kune dzimwe kana kuti takutobvisa dzafa here. Ndo pandoita kuti ndinyatsonzwisisa nekuti handisi kupanzwisisa pamusoro pedzachiremba, pamusoro penhatu dzasara panodiwa mbiri dzinoenda kuna mambo. Saka ndo zvandikuti inini, saka dzakutozenge dziri 5 handizvo zvo. Chinenge pamusoro pezvozvo chingamiri asi mbudzi dzendataura idzi handiwo muripo wamucheriba, asi da kuti tichazotaura nyaya dzemungi maona munhu akapfudza munhu wenyu dega makuziva ndikuti taure zinyatsokuirana kana maane chokwadi chamunenge manatso. Kwezvino zvachitaura nyaya dzemuripoba tichataura namunhu wenyu mega makundiudza kuti ari kunzi akauraya ndinhinge zvabuda zvidai makundiudza mega zotaura nyaya kundiripo. Izvo zvataura nyaya kuti panotabisati maona Maiba mbudzi idzo mbiri dzinodiwa namambo idzi dzodiwa zvadii? Dare risati ratotanga kuti zvozve zvifambe, munyengeramo dzodiwa zvifambe. Manje pali zvinhu zvachapana zvinounza rino zvitambo zvedu zvinhu
Leo Mkomarobi amuna kutaura nenyaya yezvedhegi rakasiyiwa kubva pagwaniro chiremba ati chii nyaya yebhegi inobvira kurwa nezvayo nekuti kuda pamwe pachazobuda nyaya yekuti mufi akafa sei pamwe ndo pachazotanga paudzwa nyaya yekuti ainamudze pato nezvayo nyaya yapato nezvayo ndekutsakatika kwemunhu chete kana iyo pachazvaona ngokubvunza kuti nyaya yebhegi yodzokewa sei asi wati pamazuva mashoma muchadzoka muchizivisa dare kuti mufi akafa sei. Shaka singarambe takamira mofunga muri panze modzoka next guy mozotaura kuti munozunga next matter ngano